vana vaye vakanga vaungana kuground kwataifanira kuenda vakabva vamhanya vachidi vachiuya kumota vachifunga kuti mota dzekutakura vanhu kuenda kutraining ende papa singa aisada kuenda kutraining because waitoona kuti wakaenda kutraining ka unenge wabuda mudambudziko repakembi ende pakembi pairwariwa nekuda kwokuwanda paiwanika matekenya kuwanika mahiccup saka ukabvawo ipapo ka nenzara inomboitika ipapo makabva ipapo munogona kuenda kuri safe saka vanhu vaiti vakanzwa kuti mota dzauya ufunga kuti tiri kuenda kutanzania tiri kuenda kutraining ukaenda kutraining ukadzoka ikoko unobva wauya uchienda kufrandi saka kana waenda kufrandi kuri nani because munenge makuwana chikafu kuvabereki saka tiri ipapo takabva tazotiza tichibva naikoko takunzwa kuti takutoona kuti macomrades ari kutofa nekupfurwa nekutsikwa nemota nekudii tiri ipapo panyadzonya paiva nerwisi rwainetsa kuyambuka mamwe macomrades akasara ipapo isu takavavarira takabuda tabuda macomrades mazhinji akatiza tobva ambaenda kugondora tiri mugondora ndimakambogara macomrades ivhanduzi yavakamboungana tobva kwazorongwa kuti macomrades atakurwe macomrades ndobva ambaenda kugondora. What some of us are fighting for is to see that this oppressive system is crushed. We don't care whether I don't even care whether I would be part of the top echelon in the room. I'm not worried, but I'm dying to see a change that in the system. That's all. Taigara mumako manya dakabatesa Zimbabwe taigara mumako manya dakabatesa Zimbabwe vakomana vasikana magorira makomo manya dakabatesa. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Thank you for tuning into Zim News Beat TV with Robert Tapfumani. Ndikwandikambogara kwavakambogara in fact isusu tatakudzokera tadzokera kuchifombo kunana gondoresa takuenda takangotiza tatiza kudaro nokunonopa information kumashefu kuchimoyo patikavapa information ndobva isu tasara ndobva kwazotsvaka vanhu vanoenda kwaita riberi macomrades akanga akuvara nekutakura varwere vachiunzwa muchimoyo ndingati ndemafambiro atikaita ameno kana mune zvimwe zvamungada kudarika ipapo. Saka mazobva panyadzonya ndobva madzokera kuchifombo ndipo makazogara muchiopareta muri chifombo Mozambique. Kwakazoitika attack pachimoyo tikazobva pachimoyo takuenda tara kuramba kubuda kwataiti kumeni to meni. Okay. Rutoramba buda ndiye kwatikazogara kwakazobhombwa futi imavhonde nyanga ichiramba kuya takazogara kumavhonde tikazobhombwa kumavhonde
kumavhonde kwakabhombwa kanokwana kuita kaviri. Okay. Kokutanga kakauya takatovarairwa. Munzi wabasa rehunzi kana ukanga uri komanda wevakadzi. Yeah. Unogona unzi uri komanda wevakadzi ugozonzi uri komanda futi kukicheni. Saka ndakanzi iti iri kunonoka. Ende unitarisa kuti tii apapa. Ndobva ndaenda kuti nditarisa mashefu ana Comrade Tongo ana Comrade Nhongo vakanga varipo. Ndichibva konitarisa tii kwakangodarika kandege. Tikangoti tundege twemasuva ese. Taiti kaskota plane. Ndobva ndisati ndatomboti distance ndabva ipapo ndichienda kwenenge. Pakabva pabhombwa pakicheni. Ndobva tatisa. Paiva nemaandiya atakanga tisinawo. Tatiza takananga kumahandiya. Ndepakanga patanga tangidzirwa kubhombwa. Ndipo paHQ paigara mashefu. Ine ndepataigarawo inini wacho. Takatiza takananga kumaandiya. Ana Comrade Nhongo vaifamba vachida kuona kuti zviri kufamba sei. Ana Comrade Mpunzarima, ana Comrade Gava. Takanga tiri tese ipapo. Ndakaenda kwaiva neandiya. Dzakaswera dzichirera futi tiripo. Kwamanheru. Ndepatikazokwanisa kubuda. Takufamba. Kuuya kuchimoyo. Kuuya kuchimoyo kwaiva kungouya kumakamarada. Kunotaura makamarada. Kuti ndiye zvazvaita. Sevanhu tatakagara. Takanga tisina yataiti GP. Nzvimbo yokuti kana makanga matakwa munoenda kunosangana. Panga pasina. Takangoita bararamanya. Taita bararamanya. Pakazoita nzvimbo yakasangana mashefu. Ndobva kwazoenda kunzi kumakamarada. Ndezvaizvo kuitika mavhonde. Makamarada vakauya nepfuti dzavo. Ndekudispersa kwakakwanisa kuita marudisheni. But emu yemarudisheni yaifunga kuti vanosvika vachibata maComrades. Because vakanga vauya vari in full force. Ground force ne ndege dzaibhomba. Dzakabhomba zvisingaite kunyanya. Kwataiti kutakawira. Kutakawira kwakanga kuriko kwaiva kutraining camp. Takanga takutrainera vanhu pamavhonde. Kwakakuwara maComrades zvakanyanya. Tingati hatingazokombeya zvedu nechimoyo, makwarire echimoyo. But kwakakuwara maComrades ipapo. Tazogara. Takaita reorganization futi yokudzokera pamavhonde. Takagadzira matrench. Kuti kana honde yakanga yatanga tinopinda matrench. Pakanga paine dzimba dzemacommanders. Dzakanga dziri pasi. Dzatakanga takachera kugara macommanders. Nenzvimbo dzataifunga kuti kana honde yazotanga tinokwanisa kunono mbomira tiri imomo.
ndimamirira tikaita pamavhonde tazobva pamavhonde tikazoya kuno kufrandi ndakumanika rendi okay yainzi manika province manika province ndimafambiro andikaita manika makasvika kunzvimbo ipi kumanika manika ndakasvikira kwainzi sekta yacho ndakuikanganwa zita rayo manje ndakukanganwa sekta yacho kuti yainzi G. Pamakaenda kumanika mamuri chikwata futi maitungamirira chikwata chemadzimai mami still neposition ndandiri muposition yekomanda iyoyo because waiti kana wanzi uri provincial commander kudhipomitwa kwako unenge une mhosva okay kana usina mhosva unenge uchingonzi provincial commander saka takazoya kumanika kumanika takanga takutora matiriari tichibva remember zita but paiva nacomrade vainzi comrade kufa comrade kufa vapenyu izvozvi vari kumachiwest but bhesi racho ndakanganwa zita raro ndipatakanga takutakurira matiriari tichibva ipapo tichienda kufrandi ngati kusvika tazosvika panguva yeceasefire takanga tichitobva kumanika kusekta iyo sekta yacho iri kuramba kuuya zita racho tiri kukanganwa zita rayo saka ndemafambiro andikaita meno kana pane so tiri papo panguva yeceasefire ndopakauya futi message yekuti comrade Nongo vafa comrade Tongo sorry yeah comrade Tongo vakafa muna December tichitakura matiriari okay takatonzwa nyaya yacho kuti comrade Tongo vafa takatatakura matiriari tichitouya kufrandi ngatidzokere muchangopinda muhondo pamaitakura material maitakura muri vangani maitakura muri vasikana chete here maitakura makasangana maitakura muri vangani taitakura kunyanya gurupu revasikana nderakanga rakawanda varume vaizongoitawo ma1 and 2 zvokuti taigona kunge tine vakomana vanokwana kuita 4 kana kuti 5 kuitira defense vakanga vakanatsotrainwa nguva yekutrainwa yekutakura infact tichiri kutinana chifombo takanga tichitofamba nevarume varume taigona kunge tine 4 kana kuti 5 tichitakura matiriari pfungwa yeunyatsoziva kuti zvandakawira kuhondo zvechikoro hapasisina iyi ndio chikoro chandakatoinga yakauya muri papi pfungwa iyoyo yakatotanga patikayambuka Zambezi because takanga tabvira uko tichinzi tiri kunonokwira bhazi bhazi racho risingasvikiki saka kuzoziva kuti bhazi rataitaurwa kwaiva kumabhesi ataitaurwa kunzi tiri kuenda ainzi munonokwira bhazi takasvika pachamboko pacho tatisingaziveka kuti pachamboko pane tikasvika pachamboko tikakwira bhazi tinosvika manje kuchikoro saka takazenge dakuzoziva kuti tiri kunyeperwa kuti kune bhazi hakuna bhazi ende kuti kuchikoro tiri kutaurwa zvedu kuti kuchikoro pfungwa zvakanga zvakuya kuti chikoro plus takuudzwa kunzi unokwanisa here kuzoita zvakaita vasikana vamuno vakabereka pfuti ndepanitanga kuuya pfungwa dzokuti mheno chikoro chatakuudzwa ende chekunzi tobva taita manesi tinenge tachiita nguva tachipedza nguva ndepakatanga kuuya pfungwa dzokufunga kuti ndofunga kunotavinga zvehondo nekutakura matiriari iwawo hatikazenge takuita zvakanga zvatobuda manje zvechikoro takungoziva kuti nyaya tikavinga kunogwi nyaya yehondo asi pane vadiki vakanga vari vadiki kunesu vakamboenda kuRusaka kunenge kuZambia kufamu vakambonoitiswa zvavo zvechikoro
kubva 73 to 74 kusvika 75 pazoitika nyaya dzokufa kwaComrade Herbert Chitepo. Vakanga vachimboitiswa havo zvichikoro. But isusu hatina kumbogara tazomboenda kuchikoro chacho kana kuzombomira pokuti takagara tichiita zveblackboard rekuti taakuverenga. Hatina. Makazomboita chikoro chehondo. Takangozoita chikoro chehondo. Handiti. Pamakaenda handiti makati hanzvadzi ichitaura nababa yakati 2 pane vana 4. 2 vanofanira kuenda. Makaenda nehanzvadzi yenyu. Makazosiyana papi? Pachifombo. Vakomana vakatanga kuenda kutraining. Okay. Ende vakomana vakangosvika vanambogara. Vakangosvika. Ndofunga i1 week iro vachibva vauya unotorwa neFiat. Taiva neFiat yaitakura vanhu. Vachibva vauya unotakurwa. Vaiva driver veFiat vanga vari Comrade Tauramanzi. Okay. Ndipo vakabva vatongoenda pamwe chete nana Comrade George Rutanire training kuTanzania. Saka makazomboonana naye futi akadzoka akaenda kufront panguva yeD20 takazombosangana pachifombo nehanzvadzi yangu. Akazodzokera akanga akuvara akazodzokera kufront adzokera kufront ndipo akazokuvara amunoma kunana Chota kuno ndiko akashagirira. Igore ribeo. Isi 78 ndipo akashaka. Imakazviziva muri kuhondo kana kuti hondo yatopera kuti hanzvadzi yenyu yashaka ende aishandisa zita rekuti chii? Aishandisa zita rekunzi Dzoko. Rake raakanga apiwa rekuhondo chairo rekunzi rekutanga akanga anzi Anderson. Anderson Musenda. Then ameno nickname yekuhondo akazenga akupiwa akanga achinzi Dzoko. Saka ndera akazosheka akunyanya kuzikanwa naro iroro. Asaidzokorera serero. I don't know. Handizivi. Handiti. Saka muri ikoko kuhondo pane nyaya inotaurwa nepakawanda wanda. Imi mamuri kufront maamina nabadza. Una nabadza? Pamataura makati vakazokusiyai vachienda kuZambia. Vakakusiyai kufront. Inini ndakanga ndiri kuMMZ yandiri kutaura. Okay. Mamusiri musame province. Ndanisiri musame province nanabadza. Anabadza vakanga vari kuMMZ. Okay. Handiti. Saka vachitepo vakashayika muri kupi? Vachitepo vakashayika ndiri kuZZ. kuMMZ kwandiri kutaura kufront. Ndandiri kufront. Mamatsokonzwa senyaya. Ndakangosonzwa senyaya. Handiti. Then tienda pachimoyo attack. Andira kunzwa kuti mamuripo kana kuti mamaenda ndandisipo. Ndandisipo. Pakaatakwa chimoyo attack ndandisipo. Handijaremember kuti ndandiri papi but ndandisiri panenge. Pakaatakwa pachimoyo ndandisipo. Handiti. Asi pane mamwe maataki esawa ndandirimo. Mamuripo. Handiti. Ndanzwa muchataura. Ndazonzwa pachimoyo ndo pamusina kutaura ndakata. Pakangondinzvengawo ipapo. Ndo pamakatonzvengawo ipapo. Handiti. So tichitarisa pese maataka amataura Comrade muchitoenda mataura kuti makatomboatakwa pamakaluza 2 mamwe maComrades. Uye zvakati tasa nhoroondo yenyu makati atakwa kumavhonde kunyadzonya nedzimwe nekutakawira. Pamunoti imi makatarisa makagara pazuva ranhasi. Hongu vamwe venyu havana kutoona Zimbabwe yakasununguka. Imimi pamunoti apa ndipo pamungadai makatsakatikirawo ndepapi? Ndingati ndakapona munzvimbo dzingaita 2 dzandinoti ndakapona. Mwari vari kundida. Ende vakanditendera kuti ndisvike nhasi ndiri mupenyu. Yes. Panyadzonya ndaifanira kufira panyadzonya. Because panyadzonya
ndipo pandaifanira kuenda paparedhi. Yes. Paparedhi apa dai vakaridza whistle tiri ipapo. Mota dzavo dzichiadvanza tatosvika tiri ipapo. Yes. Tainge tisingabude because paiva paground. Raitori ground risina kana cover. Saka ndaifanira kufira ipapo. Tozouya pamavhonde. Pamavhonde ndaifanira kufira ipapo because ndakanga ndichibva pakicheni. Yes. Pakatanga kudonera bhombo. Saka ndaifanira kufira futi pamavhonde. Handiti. Ngatiendei kufront. First battle yenyu muchiri kuirangarira. Kufront first battle redu. Nderekuti tiri kuZZ. Vakanzwa kuti kwauya magandanga echikadzi. Kwauya magandanga echikadzi vakabva vashungurudzika kuti hatingarwe nevakadzi isu. Hondo varume. Yes. Saka ipapo ndepandinoti Mwari vanotendera kuti kana uri uchinzi unorarama unorarama. Vakanga vaine shungu chaizvo dzokuti vakanga vasingade kuridza pfuti. Vaida kutibata. But takakwanisa kubuda. Vakazoridza havo pfuti. But takanga tabuda. Isu takazoridzawo zvedu pfuti. Asi hapana akakwara. Okay. Sir, uchiri kurangarira kuti yanga iri. Okay. All right. Tiri kuuya panzvimbo yacho kuti inzvimbo ipi kuprovince kwacho? Kunana yememezeti. Kuruwangwa. Kuruwangwa, yes. Ndikwatati. Vanzwa kuti vakadzi vauya. Ipapo vakanga vachida kutotibata chaiko, vaida kuita zvokutibata. But Mwari vanopindira, takabuda. Makomrades echidzimai akawanda achitaura, vanotaura nezvekushanda vari pasi penyu sakomanda. And matotaura emizvechokwadi kuti makatraina vakadzi vakawanda, mukabva manotraina, mabva kusvika masvika even nekumarefugee camps muchitraina. Makagara nhasi panogona kunge paine vaviri kana vatatu vamunogona kuti comrade Ningi rakanga riri gandanga kana nekutraining ndicomrade ani? Kuvakadzi? Yes, kuvakadzi. Comrade vandinonatso remember kuti vakanga vaine zvivindi. Vakashaya. Comrade Freedom. Okay. Vakashaya. Comrade Zvakaoma. Nemamwe makomredziwo munziva panoitika chinhu panoita one anoita mbiri. Yes. Saka ivavo vandiri kutaura ivavo. Zvakaoma chiriko. Nani. Vamwe ndakukanganwa mazita avo. But ivavo akanga ari magandanga zveshuwa. So imimi musakomanda handiti kutungamirira vanhu kunonetsa, kunogona kuti anyore zvichienda nenguva nenzvimbo nesituation kuti yakamira so. Ngatimboti takupai mukana sezuva ranhasi rekuti but paya ndakakanya paya, mungabafungi kuti asakomanda paya I made a blunder, ndogona kunge ndakaurayisa vanhu kana kuti ndakatadza kutungamirira vanhu even kana kumakempi ekumozambique kana kuti ekuzambia ndepapi. Zvinotinetsei. Kukanganisa kunowanika vanhu. Pane pamwe paunoona kuti apana ndichaurayisa vana vavanhu. Ndingati ndiri kuZZ kwandiri kutaura ikoko.
Takanga tiri musection yevakomana. Tiri musection yevakomana ndakawanza vakadzi. Okay. Zvokuti dai kusiri kuti vakanga vane shungu dzokuda kutibata. Vasikana vakawanda vainge vakakepichwa. Kana kuti vainge vakaurayiwa. Zvanhasi ndichitaura nyaya yekuti ndakakuurayisa vanhu. Ipapo ndinoadhimita kuti ndakakanganisa ipapo. Because ndakawanza vasikana musection yacho. Handisida kukubvunzai pamakagona nekuti uchapupu hwenyu uri kutaurwa nezvawo. Saka handina kumbonzwa vachitaura pamakatadza. Ndosaka ndati rekandiroverere comrade vataure vega nekuti pese inongori dai pasina comrade dadirai, dai pasina comrade dadirai. Saka ndati munhu haangazogona zvese. Handiti ceasefire yasvika makananga kupi? Assembly point kwatikaenda dzapasi. Ndikwatikaenda. Vabereki vakauya kuko kana kuti makazosangana navabereki papi makona kuti ndadzoka kuchikoro? Vabereki hapana mubereki akauya kudzapasi. Ini ndakagara kudzapasi. Vaiva komanda vedu ipapo vakanga vari comrade Zimondi. Okay. Ndiye akanga ari mukuru. Koita comrade Munetsi. Kozoita mamwe aiwa mamembers tinavo staff atakawandisa. Ndakatumwa nakomrade Zimondi. Ndakanzi enda kuHarare. Tsamba dzenhamba yevanhu vatikanga tiri navo padzapasi neinformation yaidiwa kukomanda. Ndakapiwa driver. Zita rake ndakurikanganwa but iye zvino akugara kuSentinary. Driver uyu akanga nevabereki vake kunhana dzapasi ikoko. Ndo vakanga vane mota. Mota yacho ndiye ndikauya nayo. Ndikanzi kana wakanga waenda unoenda kuona comrade vanenzi comrade Gumbo netsamba iyi. Waona comrade Gumbo ndivachazokuratidza kunogara chi ana comrade Nhongo. Comrade Nhongo ndivaunosvika uchipa tsamba iyi. Kana watadza kuonana na comrade Nhongo wasvika uchinzi avapo. Usape mumwe munhu ipa ivo comrade Gumbo vandiri kutaura ivavo. Ndobva ndauya zvanga zvisati zvava nyore kupinda murodhi iwe uchinzi uri gandanga. Ndine pistori yangu yandikapfeka, ndapiwa dhirezi rekupfeka. Ndapfeka trouser randandinayo kuhondo, ndapfeka dhirezi rangu. Ndapiwa pistori yangu nandagara ndiri nayo. Ndapfekera nhingi yangu nhingi ndaviga pfuti yangu iri mukati mebhatyi. Tauya muno ndasvika kwamushandira pamwe. Ndaona comrade Gumbo vaya. Ndikati ndanzi ndiuye netsamba. Tsamba yandauya nayo ndanzi ndipe comrade Nhongo. Kana ndatadza kubatana na comrade Nhongo ndipandirizokupai. Zvanzi all right. Ndikapa comrade Gumbo. Comrade Nhongo ndakatadza kuonana nawo zuva iroro. Because minduro yacho ndaifanira kuzodzokera nayo. Ndapa
Comrade Gumbo vakazoonana nani naComrade Nongo, ivo ndio vaisa kwavaiwanika. Tobva ndanzi Chimira ndakagara muno ndofunga 2 days minduro ichibva ndapiwa tobva tadzokera nadhiraivha wangu uya tobva tasvika ndobva ndanopa chef Comrade Simonde vaya zvakanga zvataurwa mutsamba chibva ndataurwa kunzi zvakutaurwa manje tsamba waingotakura yakavharika ka wosvika panenge pakutaurwa vamwe vese ndepaunotozonzwa kuti ho ndezvandavaya ndakatakura ndobva tagara ipapo ndobva kwatorwa vanhu vakaenda kutraining macomrades vatorwa macomrades akaenda kutraining vakuenda kuZNA. Okay. Ndobva kwazoita pakanzi panodiwa vanhu vanoenda kunoita chi kunoita zvemadhiriri vakanga vaorganiza nzvimbo yekunonosvikira kunova kunana Goromonzi. Taenda kuGoromonzi ndobva kwanzi inini ndiende futi kuGoromonzi ikoko. Ndiri paGoromonzi ndakasvika ndakanzi ndini camp commander weGoromonzi. Varume vakanga varipo vakanga vari vanhu vaiuya vachipfuura vachienda kune mamwe matask vachienda kutraining vakanga vakuspecialize vamwe vakaita mapilots vamwe vakaenda kunonospecialize zvesecurity vamwe vaenda kunoita manesi zvakawanda wanda zvaakuzoitwa ipapo ndepandikazogara vamwe vari mumassembly point indakomanda waipapo vasikana vakanga vakuzoendeswa kumanyene ina ndambogara ndagara kumanyene kusvika ndazopinda muZNA. Saka vabereki vakazoya muri papi? Vabereki vakazoenda panhingi paGoromonzi. Saka vakasoti ndakauya ndiani? Ningi nababa vangu vakanga vachigara muno muHighfields. Ndivakatanga kundiona ndivakauya vakandiona zvikanzi wadzoka ndakati zvikanzi komumwe wako ari kupi ndikati anga ari kufranda handizive kuti ari kupi ndandisati ndaziva kuti akashaya zvikanzi allright unokwanisa here kuenda kumusha ndikati zvinoda vakuru ndisiye ndanzwa kune vakuru nekuti inini ndini ndaitwa mukuru weipano. Comrade Kumaro vakanga vagere ipapo but yaiva member yecommand. Member yecommand yaigona kuita base commander. Base commander waitofanira kunge uri mudiki kubva pacommand yo. Command inozongokucontrola nokuti unenge une zvimwe zvaunoconsulta kwairi. Saka takagara ipapo kusvika ndazonzi ndakuenda kuZNA. Saka kuZNA ndekwandichazosvika ndasvika pandava nhasi. Saka ndo makazoenda kumusha kuCentenary kunoona baba namai? Vasvika atmosphere makagamuchirwa sei? Zvakandirwadza. Ndakaona baba vangu vakusenza papurasi. Ndakaenda kumusha. Handina kuenda kuchweshe kwandikabarirwa. Kwai kune mhuri yakawanda. Ndakaenda kwaiva nevabereki vakandibereka chaivo chaivo. Vakanga vakumusarabani kuKipi. Nekukura kwanga kwaita baba vangu zvakandirwadza. 1 2 inzvimbo yandakanga ndisina kumboitarisira kuti vanofa vakasvika ikoko. Original home ini ndobva kuMondoro. Ndobva kuMondoro kwaNyamweda.
tiri family yekwanyamweda saka ndanga ndinambotarisira kuti ni tichazonosvika kumachonyonyo kwakadaro ndaifunga kuti baba nasekuru vakatiunza kutweshe vakatisiisa kune vamwe kune family yedu chaiyo but ndakazosvika kunonosvika kuna namusarabani zvakandibata nokuona eji yakanga ina baba vachisenza kuvavarira kuti muri irarame nokuda kwokushayiwa chikafu kwakanga kusingarimwe saka zvakandibata ende hanzvadzi dzangu first born nesecond born vakanga vakasungwa zvokuti second born rufu rwayo harusi rufu rwokuti ndiye rwaMwari kurohwa kubva vazonzi vabuda muhwahwa vachinzi masunungurwa akaita chirwere cheTB akaita problem yeparutini akanga atyorwa mbabvu saka mbabvu idzodzo hadzina kuzombofadza itaraiti akanga asingapedze mwedzi asina kukomborena nenyaya dzembabvu idzodzo zvokuti kana basa rakarema akanga asisazvikwanisi first born akanga kuvara gumbo iroro nderakamuuraya futi saka unozongozvigamuchira kuti ndezviri kuda Mwari kuti tiite zvanga zviri nyore sei pamakanopinda muzetenei muchitanga kushanda nekudyidzana nekugara mese nevanhu vamairwisana navo? Zvinobata asi zvinozoenda nekujaira zvinotanga zvichirwadza kuti shuwa uyu munhu ndaakambondiridzira futi ngewanda kudya naye sadza asi nekujaira munopedzisira maakuzongotaura mese asi zvairwadza. Comrade Dadai, makanga muri komanda wemadzimai vari vehondo yerusununguko makomrades echidzimai nguva yehondo. Position iyoyo nanhasi ndoziva kuti mukasangana nevamwe makomrades echidzimai even nevamwe varume muchingori komanda, izvo hazvibve. Muri komanda vanhu vari pasi penyu vaitouyawo nezvichemo kwamuri muchizvisisa zvimwe kwamaizvisvitsa zvimwe maigona kuzvigadzirisa muri palevel yenyu ipapapo. Nhasi ndoda kuti mutaure makamirira madzimai, shoko ramuda kuti risvike sakomanda ari kutambira zvichemo zvemadzimai kuti zvisvike kuhurumende. Meseji yenyu yamuri kutaura makamirira madzimai vapenyu nevakafa nhasi kuhurumende ndeyekuti chii? Zvakaoma. Ndingati tapinda muno makomrades ari kuchema, hakuna kuri kuorganizwa kuri kuitwa madzimai akanga ari kuhondo. Vari kuorganizwa iko zvinezvi munhu anenge azozviendera kuchikoro. Nepo isu patikaenda ukuka taitofunga kuti tiri kuendawo kuchikoro. Chikoro chacho tazotadza kuchienda, tava munhu macho chikoro ndechakudiwa. Vari kuchema nacho madzimai kuti saka isusu
ndisu wokusenza vari kuorganizwa vanhu vazokwanisa kuzviendera kuzvikoro zvavo vazviendera kuzvikoro zvavo ndio vakutungamidzwa isusu hatichaonekwa chichemo chine madzimai ichocho asi vanongozvigamuchira zvakadaro izvino vari kutambudzika nevana mumwe ukatomuona ari kumunana bhodha uku haubvumi kuti ndikomuredi mari yacho iri kutambirwa mumwe anofunga kuzoti bheta ndisve zvangu ndaroorwa pachipari pamwe ndingayambuke wenziva zvinhu zvechipari kana wazoenda pachipari pane muridzi wapo agara aripo ihondo futi zvokuti comrade agara wechikadzi agara atongova munhu wekusafa kusvika apinda munguva ndezvatangotarisira ndezvichemo zvaanendipa but kokuzviisa kwacho kana ukazvitaura kusorovheka kwacho kunenge kuri kunetsa kuri kunetsa handiti comrades tatandara handiti ka ndinoziva kuti vakawanda vachinzwa muchitaura nhoroondo yenyu mumwe nemumwe anenge akutopika kuti ndosaka comrade vasingadi kuuya kuzotaura ndikuona zvakare mhuri yekwenyu chaiyo chaiyo imhuri yakaisa upenyu hwayo mukusunungura nyika inei ndofunga vanhu vanenge pavanga vachingonzwa kuti comrade Dadirai vatoziva kuti munotoni hanzvadzi mbiri dzakatosungirwa nyaya dzezvematongerwo enyika ari magamba zvakare so ndofunga kuti pazuva ranhasi vaonawo kuti sei makanonoka kuuya zvakakutorerai nguva ndoziva kuti munenge muchitogadha futi courage yekuti regai ndinokwanisa kunotaura tazviona muhurukuro yataita kuti hazvisi nyore kuti mugare mutaure zviri pamwoyo penyu nekuda kwezvamakaona uye zvakare kubva 1972 kusvika 1980 toziva kuti matosiya zvinhu zvakawanda tagara for 2 hours asi 8 years every day muri musango asi toda kukutendai pazuva ranhasi tatenda aiwa mavanzwa comrade Dadirai. Yes, it has been an emotional 2-hour journey, but the story has to be told. Munogara muchivanzwa vachitaurwa nemadzimai akawanda kuti patakasvika kwakuna comrade Dadirai nevamwe, patakasvika kwakuna comrade Dadirai nevamwe. Inini ndakatrainwa na comrade Dadirai, ndivava komanda wacho vatataura navo pazuva ranhasi. Yes, if you are a student of history, you are just a button away from the information that you have been looking for. For us, this is not just an interview, but a national project. On behalf of our crew, Elizabeth Nyaguyo, our camera person, Frank Wesere, producer of this program, The Forgotten Veterans. Tell others about this program. Tinoziva kune vari kumachonyonyo vevamwe vanga vachitotaurwa pano vasiri kuzivawo kuti kune chirongwa ichi chakakosha kuti vangosiyawo nhoroondo yavo kumhuri yavo uye zvakare kumhuri yeZimbabwe. Vazivisei, tizivisei, tivatsvage, tigare navo pasi. For now it's bye-bye. Bye.
yevondo vakaimanya manya takavatesa taigara mumakomo yevondo vakaimanya manya takavatesa vakomana vasikana magorira mumakomo vakaimanya manya takavatesa For these and more stories, tune in to Zim News Beat TV with Robert Tafumani.